Another cabinet reshuffle is looming. Panguva ino yoonekwa kunzi it is threatening to divide government and the ZANU-PF. Saka na mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi according to my succession vehicles are to come the ruling party ZANU-PF, Iowa, and the government at large. Just about pachina with Iowa, Panguva inoi. The only option in Uganda is to reshuffle Iowa, the government. Kuti vakomana vakwanise kuachieve their 2030 plan. Zarabera mashoko ari kudivida bato reZANU-PF kutanga. ZANU-PF nyasi kuonekwa kunzi it is now divided. Yasplit panguva inoi. Inakuzo divide the government will subscribe or like on the bed. Continue panapa news day abudanyira chiti. Looming cabinet reshuffle divides government ZANU-PF. An imminent cabinet reshuffle is said to have fueled tension among ministers amid the reports of divisions within ZANU-PF structures over a plan to extend President Emmerson Mnangagwa's stay in office beyond 2028. Mnangagwa supporters are pushing for the extension of his tenure to 2030, a move analysts say is unconstitutional. Mnangagwa has insisted that he is a constitutionalist and will retire at the end of his tenure in 2028, although his loyalists have intensified plans to extend his stay. Newsday. Tomashoko in brief arikuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika akataura kuti is a constitutionalist, but panguva inei zviri kuitika pagaraunda rinyasoratidza kuti these people aiwa they are harboring to extend the term yemutungamiri wenyika. And panguva ino ine zviri kuitika mukaona resistance from the VP, mukatarisa even the suspected retirement iri kuita kuna Philip Valero Svanda nema-subsequent rises ari kuda kuitika with the ruling party ZANU-PF. Zvinhu zvinyasoratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mukatarisa nhau dzana George Charamba mutauri wemutungamiri wenyika dziri kunzi aiwa he is now supporting also VP Constantino Chiwenga. Vana mulisi vachiti aiwa those guys must be removed. Zvinhu zviri kuitika panguva ine vanhu vangomira kuzongoona kuti the day the reshuffle paichaitiwa zvichapera sei. Pena comment section medu dzavafungura enyi matikudipa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like acheta on the bell icon.